Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchipostawo nyaya yangu too please. Makadii zvenyu mukoma Nashi? Iniwo ndiriwo mukadzi ane 33 years dzekuberekwa, kutsvakawo rubatsiro. Ndanetsekana muupenyu. Ndinoona vakawanda zvikuru pawo penyu vari kubatsirikana. Nyaya yangu yakamira sekudai. Inini ndinovengwa naamai vangu uye baba vangu vose, zvichienda futi kuvaning'ina vangu. Asi zvinhu izvi, ruvengo urwu runobva kuvabereki vangu. Sofa ndaroorwa ka3 ndichisiyiwa ndakadaro. Ndine vana vangu 2 asi mababa avo akasiyana. Pari zvino ndiri kuraramawo ndiri kunyika yevatorwa, asi upenyu hwangu hunorwadza uye mararamiro ari kuita vana vangu kumusha nevabereki vangu anorwadza. Ndinototumirawo zvinoita vamwe vana, asi zvangu kunyange ndikazama sei hazvionekwi, uye havana kana chavanombotaura chakanaka pazita rangu zvachose. Amai vangu ndinovada, asi ivo amai havandidi zvachose. Amai vangu munhu anofamba achindinyeya mumaraini chaimo, ende amai vangu vanenge vachitaura mashoko anorwadza. Kana ndasvika pamba kubva kuno kwandiri, handina mufaro kwandinokwanisa kuwana kana ndiri kumusha ikoko nezviito zvaamai vangu nababa vangu. Kusvika pamba hapana runyararo, asi kubva kwangu pamba panenge patova nerunyararo nemufaro. Ndini wekutanga, tiri 6 mukoma, tiri 6 mukomana umwe chete. Vamwe vose ava vanodiwa. Asina mwana ndiye mukomana, asi vamwe vose tine vana zvedu. Asi vamwe ava vakasatumira hazvina mhosva. Inini kusatumira kwangu imhosva. Vanobva vatoti vange vachidzinga vana vangu pamba ipapo, nekuda kwekuti ndinenge ndangotadza kutumira vana vangu chikafu. Ndinogara ndichingorota amai vangu. Pose pandinorota amai vangu, ivo vanenge vakagara pamharadzano dzenzira, ende ivo amai vanenge vakabata rusero rwavo vachipepeta. Asi pandinosvika pavari, chero ndikataura navo ndichida rubatsiro, amai vangu havandibatsiri zvachose. Uyezve ndinotorota amai vangu vachibhururuka kudaro, vanenge vakashonga mamwe mazimucheka anenge ari eblack, vachiuya kwandiri nemhuka dzinotyisa, ende vanenge vachiti inini ndinge ndichichengeta pane musha wavakaparadza. Asi pamba apa ndinorota nguva nenguva ndiripo pamba ipapo. Uyezve ndinogara ndichingorota baba vangu vachiuya kunyange kuno kwandiri kunyika yevatorwa. Kana vachiuya vanenge vachindiudza kuti hauna kwaunofa wakanditiza iwewe. Asi apa chavanenge vachida, vanenge vachida kurara neni. Kana vakangorara neni, zvinobva zvapera kuhope ikoko. Kuhope ikoko baba vangu vaigara vachindiudza kuti chero zvodii, chero ukaenda kuAmerica iwewe unodzoka ukafira pano pamba, of which pamba apa ndipo pandinorota ndiri nguva nenguva. Uyezve ndinorota amai vangu vakakwinya sketi vachinditinha semombe kudaro. Ivo amai vangu vanenge vakabata shamu. Izvi zvaiitika kubva ndichiri mudiki. Amai vangu vaiti vakandituma chero kupi nakupi kumashopu oro kunishamwari kwavo, amai vaiti kana vanditevera kudaro vaibva vati wanonoka uchiitei. Asi ndaibva ikoko navo, but vainge vachinditinha vakabata danda chairo vachindirova naro. Kukura kwangu amai vangu havana kana shoko rakanaka ravaimbotaura pandiri zvachose. Taiti kana taenda kumaprofita kuya, then inini ndaibva ndatanga kuprofitwa tiri kuchechi ikoko ndiina mai. Ndobva ndanzi mwana wenyu uyu amai anoitwa mukadzi nababa vake kana akarara, but iye anenge asingaoni, anoda kubatsirwa. Apa ndainge ndichiri mudikisa. Amai vaibva vauya kumaprofita kuya vakatsamwa zvekufa chaiko. Kana ndaingodonhedza ndiro chete, nyaya iya yaibva yatomuka. Ndobva ndatanga kunzi benzi remunhu, ndokusaka richivata nababa varo. Imbwa yemunhu, svina yemunhu, uchafa uri imbwa.
apa zviri zvinhu zvavo nababa zvaidaro kwandiri. Kana zvazonobuda kumaprofita, vaibva vatanga kundituka. Handina chandaikwanisa kuita kana chimwe zvacho. Ndainyarara nekuti ndainge ndichiri mwana mudiki. Pandakamitiswa mwana wangu wechi2, ndakabva ndadzingwa pamba, ndikabva ndatanga kugara parutenga paya ndichikumbira sadza ndiine umwe mwana futi wekutanga. Kusvika ndiuye kuno kusouth, ndainge ndichitoitawo zvechitsotsiwo. Kudzoka kwacho kungodanana nemunhu nekudawo help semunhu ainge aine mimba. Zvadaro ndakazvara hangu mwana wangu, ndikasiyana nemunhu uya, ndikatanga kugara nevana vangu tiri 3. Ipapo ndainge ndichichengeta umwe musha, ndichishanda kutsvaira nekuwacha. Apa ndakanga ndisingachaendi kumusha for 2 years. Amai vangu vakabva vatanga kufamba futi kun'anga, kumaprofita, vachitaura zita rangu futi kuti ndinoda kuti pose paanenge agara ange achidzingwa, ashaye anomubatsira. Zvisinei, ndainge ndichifambawo ndichienda kumachechi kunobatsirwa, kumachechi kwakasiyana-siyana. Hazvina kuita sezvavainge vachifunga zvacho. So iko zvino ndine munyama. Pose pandafamba, chero kuwana basa rinopera. Ndiri munhu anogara achingopomerwa. Kuwana murume ndinobva ndatonzi ndinohura, asi ndisina kana chakaipa chandinenge ndichimboita. Kuenda kumaprofita, maprofita aya anobva atanga kutondipfimba. Kune umwe anozviita iye anobatsira paYouTube. Ndakabva ndataurawo naye, asi mari dzacho dzainge dzichidiwa ikoko ndakabva ndatadza kudzibhadhara. Ndokubva ndadzoka ndakadaro, pasina kana chandainge ndambobatsirwa. Ndokubva ndaona kuti munhu uyu anongozviita kunge anorapa, asi kana usina kana mari yaunenge uinayo, munhu iyeye haambokubatsiri zvachose. Kana kuri kuChipinge Vedway ndakasvika. Murehwa kuno kwacho kwandiri nanhasi ndiri kungofamba, asi kwese kwese uku hapana chiri kumbochinja. Mari kuti ndibate haina chainoshanda. Izvezvi ndakangogara ndiri kutongoshandiswa nemurume wandiinaye. Dzava 3 years kuti ndiwane kutumira vana uye chekudya changu. Ndinowana mabasa anenge aine mari, asi ndikangosvika ipapo murungu anobva atochinja. Anogona kungoti hauna permit saka hazviite, waita mudikisa hazviite. Mabasa mazhinji ndinomawana kuvarungu, asi kana ndikangoshandapo ndinenge ndatova nezvipomerwo zvakawanda. Murungu anokwanisa kungoti wandituka, wazoba chakati, waita so. Handichaziva zvekuita inini. Ndakanguri ndatsvaka help kubva kune vanhu vakasiyana-siyana. Ndakashandisa minamato yakasiyana-siyana, asi spiritual husband iyi iri kuramba ichingonditevera, haitombodi kubva zvachose. Ndakatombotsvaka help kune vanhu vakasiyana-siyana, but hapana kana rubatsiro rwandiri kumbowana. Ndinonamata, ndinotsanya, asi hii zvinowedzera. Vana vangu vandakazvara vari kuraramiswa kwandainge ndichiitwa before. Even worse, zvimwe handidi kutaura. Vanhu vanokwanisa kuzoziva kuti ndini nekuda kwekuti pane hukama. Ndinokumbirawo rubatsiro, hama way. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ende vahanzvadzi vedu pavakatumidzira message ndainge ndisina kana kutombogara ndaiona. Nhasi vazotodzokorora kutumidzira message vachiti, nhai mukoma Nashi, ko yanguwo nyaya madii my poster. I am really sorry my sister, ndanga ndisina kuona message yenyu. Zvakangoma hazvo vedu we. Nyaya yavahanzvadzi vedu inonzwisa tsitsi. Kana kuinewo vanokwanisa kuvabatsira especially pachena, please uyai kuinbox kwangu tione kuti vahanzvadzi vedu vangabatsirikana sei. Zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma Nashi, ndichakunyorerai nyaya yangu one day. Nyaya iyi inogara ichingondirwadza. Zita rangu repachitupa inini ndinoitwa name hidden. Nyaya iyi yandiri kuda kutaura nezvayo yakaitika kumusha kwedu. Inini ndiri munhuwo akabatwa chibharo apa pandainge ndichiri ne3 years. Munhu wacho nanhasi ariko. Now ndava ne34 years. Iyi akaunti yandiri kushandisa ighost account. Zita rangu randanyora ndiro randinoshandisa paoriginal account yangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Kubata mwana ane 3 years chibharo chiko chinenge chamboitika pamunhu. Asi
ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu, takamirira kuti vange vachiuya nenyaya yavo. Please ngativapeiwo counseling mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma, inini ndiri musikana ane makore 29. Mumba medu ndakazvarwa ndiri inini ndega. Kana kuri kuchikoro ndakadzidza ndokubva ndapasa kusvikawo ndatosvika kuyunivhesiti, uko kwandinova kwandakazotanga kusangana nemukomana wangu uyo ainge ari wekutanga. Ndainge ndichigara neumwe musikana uyo akazova shamwari yangu. Hapana kana chatainge tisingamboudzani panyaya dzevakomana, taiudzana zvose. Ndichitanga kudanana nemukomana uyu, aiva munhu ainge achizvishandira, achigara munzvimbo imomo mandainge ndichidzidzira. Panguva iyi ndiye akabva atanga kutondibhadharirawo rent pamwe nekutenga chikafu. Akabva atanga kundiudza kuti mari dzako dzinobvawo kuvabereki vako, ndiri kuda kuti mari idzodzo unge uchidzishandisa zvimwe zvinhu. Inini ndini ndichange ndichiita take care of all other responsibilities. Kana dziri hembe kana kuti bhutsu, ndakanga ndava kushaya pekuzviita because mukomana wangu uyu ainge achizivana nevanhu vakawandisisa vaya vanoita zvekutora zvinhu mumashops mutown, saka zvinhu zvizhinji ainge achingozvitengeserwa nemahalf price. Ndichidanana nemukomana wangu uyu, vabereki vangu vainge vasingatombozvizivi. Ndainge ndakangomuudza kuti we have to keep it as a secret because kumusha uko kwandainge ndabva ndaivawo neumwe mukomana wangu uyo wandainge ndakadanana naye kubva I think tichiri kuprimary. Zvinhu zvainge zvichitozivikanwa kuti vanhu ava vanodanana, asi kubva zvandakazouya kutown plus nepressure yandainge ndichipiwa nefriend yangu kuti it is far much better kuti unge uchichuza mukomana uyu iwewe hausi kuona kuti anogona kukuchengeta here than kuti urambe uchingodanana nemukomana wako wekumusha, because nguva zhinji mukomana uyo wekumusha aigara achingondikumbira mari, kunyange mari dzemadhata. Ndini ndaitomeka sure kuti ndamutengera. In the end, communication yangu yakazogumisidzira yaita low nemukomana wangu uya wekumusha. Ndainge ndava kusatombotaura naye zvamuchose, but ndakati ndadanana zvemamanzi nemukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye ndiri kutauni ikoko, ndo pandakazoenda kumba kwake. Pese apa ndainge ndava kungosangana naye pabonde mukomanashi, tainge tichingosangana pasina kana dziviriro. Ndakazoti ndaenda kumba kwake, ndipo pandakabva ndaona kuti mukomana wangu uyu mumba make mainge muine hembe nemapenzi emunhukadzi. Izvi ndakazviona mushure mekunge andisiya ndiri mumba make, iye ainge aenda kubasa. Saka ndakavhendenyura pose. Munongoziva kana uri munhukadzi uchida kunyatsoona kuti munhu wako uyu wauri kudanana naye haana here vamwe vanhu kana kuti mukadzi wake. Saka mukunovhendenyura ndo pandakabva ndaona kuti munhu uyu airakidza kuti aiva nemukadzi kana kuti umwe munhu waainge achidanana naye, nekuti paiva nedzimwe hembe dzechikadzi dzainge dzakaiswa muplastic ndokubva dzazowandiswa. Ndakabva ndaburitsa chiplastic bag chiya ndikabva ndangochitsveta pamubhedha ndakamirira kuti iye ange achizodzoka. Usiku akati adzoka achibva kubasa, ndokubva aona ndakabvendenyura hembe dziya ndakadziisa pamubhedha. Ndokubva ndatanga kumubvunza kuti what is the meaning of this? Hembe idzi dzose idzi ndedzani? Une mukadzi ka iwewe? Ndakashamisika nekuti ainge ava kutotanga kutondirova, ende chacho chaainge achindirovera ndainge ndisingatombonzwisisi because ndaingoda kungoziva kuti hembe idzi dzandainge ndasangana nadzo dzakavigwa muplastic mumba make dzainge dziri dzani. Iye akabva andirova, ndokubva ndanyarara ndava kutya kuti anokwanisa kuzotondikuvadza. Akabva ati munhu uyu ndakazorambana naye kudhara handidi kana kumbonzwa kana kufunga mamemories ake. Iniwo nekutya ndakabva ndangonyarara. Then ndakabva ndamubata zvekare ane umwe musikana. Apa ndo pandakabva ndazoziva kuti mukomana uyu wandainge ndichidanana naye ainge ari chita. Ndakarwadziwa musi uyu ende ndakashaya kana zvekuita.
apa ndakabva ndatoona kuti ndainge ndichitotambiswa bhora risina mwana. Inini nemukomana uyu mukoma tainge tatova nenguva tichingosangana pabonde, ndokubva ndatobatira pamuviri. Ndakabva ndazotanga kurwara zvainge zviri serious. I think nhumbu iyi payakabatira yakabva yangotanga kundirwarisa. Ndakati ndichienda kuchipatara, saka ndisati ndarapwa ndakabva ndanzi ndinofanira kuti nditange ndichitestwa. Ndakakanselewa, then maresults ndokubva abuda kuti ndainge ndabatwa chirwere. Mukoma ndakafunga kuti ndoita sei, ndikabva ndaona kuti panapa painge pasisina plan. Ndipo pandakabva ndazokumbira mukomana wangu uya wekumusha kuti anofanira kuti ange achiuya kuno kuHarare nekukasika. Iyewo haana kana kumboziva kuti what was going on. At that time ainge asina mari. Ndakabva ndamuudza kuti it is fine, uchazouya kuno kana ndakutsvakira mari. At that time ndainge ndichingodawo munhu anokwanisa kundibvisa stress. Handina kunyatsokufunga zvakanaka kuti uyu wekumusha wandainge ndichidana kana akauya kuno ndichazozvifambisa sei. Ndaingoti ndiri kuda kungowanawo munhu anokwanisa kundibvisa stress. Inini naye takabva tatanga kutaura zvekare paWhatsApp because last time upenyu hwangu pahwainge huchiendeka ndainge ndambomubloka paWhatsApp. Ndakabva ndamuunbloka ndikamukumbira ruregerero, ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti ticontinue nerelationship yedu. Iyewo akabva afara. Mushure mekunge ndamutsvakira mari ndarikavha, mukomana wangu akabva azouya kuHarare. Ndikabva ndatanga kugara nemukomana wangu uyo ainge abva kumusha. Mazuva ekutanga ndainge ndichiavoida kuti inini naye tinge tichiita bonde, kusvikira umwe musi azoita zvekundikurira pasimba. Akabva ati, iwewe handi unoziva kuti kubva kudhara ndiwe mudzimai wangu, saka tinofanira kuti tinge tichitoroorana. Patainge tichiri kumusha, inini naye mukomana uyu hongu tainge tichimbosangana naye, hongu tainge tichimbosangana pabonde. Usiku ihwoyo mukomanachi takabva tasangana pabonde. Ndakazama kuti ndinge ndichimuudza kuti wadii washandisa protection because ndainge ndichitya izvo zvandainge ndaudzwa kuchipatara, but iye akabva andimanikidza ndokubva tangosangana pasina kana dziviriro. Mukomanachi, iyi ndiyo secret yangu yandiri kuda kutaura. Nhumbu payakazotanga kubudikira, iyewo haana kana kuzomboita interest yekuti ange achiverenga madates paakauya kuHarare, apo patakazotanga kusangana. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndainge ndichida kubvisa loneliness yangu yandainge ndichifila panguva apo pandakafind out kuti mukomana uyo wandainge ndichidanana naye aiva munhu aiva nemagirlfriends akawandisa. Kukungoudza munhu chokwadi kuti iyi ndiyo yava status yangu, zvimwe kuda aikwanisa kungoti let us continue with our relationship, but I don't think kuti zvamakaita vahanzvadzi zvakanaka. Vamwe vanototi hanzi izvozvo zvinosungisa zvamakaita, asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. It is not easy ukaona munhu achiuya neconfession yake, pane zvinenge zvichitomudya mumwoyo. Vedare ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.